Ngatigare pasi. Pachinguva chino pamusoro Ndinodawo zvandinopupura pano zviri zvechokwadi saka rinonguva. Ndini Gift Momshawa. Ndinopika ndotora chokwadi chachaita pano zuva nhasi. Tisingapedzeri nguva makurukota ose namambo. Zuva nhasi andataura ndinopika naMwari wangu. Changamire nemakorokota pamusoro nyaya iri pakati pevanhu vaviri ava. Trust ari kuti naGivemore huya kudare ramambo nenyaya yako yekutora mudzimai wangu kwawakaita. Trust kana ndowako sanyaya yako mudare. Gurukota namambo. Ndinofunga Musati maenda mberi sumai baba vabereki venyu vamauya navo kana ange mukoma akauya Vamuda. Zvinochete nemi kana maanhingi suma vasuma vamauya navo shawaro mauya wega here Pane ndauya nayo. Eh, vasume kuti muri ipapo zvenyu ndamudare here? Kuti ndamudare. Musoro nedare. Mambo. Ndamudare. Baba, ndave mudare muno. Eh, murume anonzi Give Mushaya ini ndine mabasa emaoko mamwe andaishandawo saka ndakanetsana nemukadzi wangu ndiri kubasa ndobva abuda achiendawo musha kwavo enda musha kwavo ndobva ndateera ndateera tinokwanisa kugadzira ziva panguva Nguva iyoyo umwe wangu ndopaakabva atoro mukadzi wangu nanhasi uno atori naye takatombotongo kwaedwin takanzi chienda kwadarira mangu kwaunora tisingapedzi nguva dare neyanodiwa Muchidimbu trust uri kuti ukatorwa mukadzi wako namushaya hwaro manga musina kurambana manga usina kumuramba handisina hauna kupiwa gupuro handina Ndambotipira tinzoshe hwaro. Musoro wedare makurukota ose. Inini ndakangopfimbawo mukadzi inge asina munhu iri mvana anopfimba mukadzi wemunhu. Right. Tine masabhuku here auya muno ari muno? Mungatibatsira nongosumudza maoko tizive kuti masabhuku ndo ziso ramambo muchinzwa muchiteerera nyaya dziri kutaurwa idzi. Ah, varimo. Zvakanaka. Andei. Special attention next time. Next time munofanira kunge makagara kuno kumberi masabhuku. Tanzwa mataura mati imimi hamuna kutora mukadzi wemunhu makatora mvana. Zvakanaka. Matorero amakaita makanoroora here? Zvekubvisa pfuma kuti imimi makasvika mumusha ndokubva mabvisa pfuma yenyu ndokubva magutsikana kuti haa chokwadi ndaroora imvana iyi. Tikatanga kuwirirana nemukadzi uyu ndakamubvunza kuti uno murume here akanzi handina murume ndakarambiwa ndopari kuita mukana wekutora Kutora kwamakaita hamusi kupindura. Eh, Makatora zvekutizisana here? Zvekuroora here kuti imimi maibva matozikanwa kuti chokwadi imimi makaroora hamuna kutora mukadzi wemunhu? Tatanga kutizisana ndokuzoroora kwatazoita Makatoenda kubvisa pfuma ichokwadi ndobva yatambirwa kwaana atezvara. ichokwadi Eh, madzimai enyu yacho aripo here panapa? Chokwadi here Aripo. Eh. Eh, atezvara venyu Tezvara ndo vasikwanyatsochasvika sikazoti vanokunda kusvika. Asi vanga vachivimbisa kuti vari kuuya. Ndomatiraiti. Aiwa zvisinei. Eh, regai eh, madzimai aTrust Nyamuna svikai kuno kana mheno kwamuri huyai padhuze apa. Kuona kuti vanokubvisa pfuma semukwasha. Iye mukadzi wangu akabuda akabva atakura ndisina mubvunzo. Itai zvataurwa zviye. Vabereki nyararai mukati umu. Inini handina mhosva ndakapara ndaitoshungurudzwawo saka ndataura ndichiti pikai pamberi pamwari kuti mazuva atotora pana ndeechokwadi tikapedza dare nguva nai mazuva atikatora ndeechii chete ndechokwadi asi rechi renhema handina zvakanaka ne zvenyaya iyi tinozviziva kumashure Teererai mukati. Hey, hamushawaro. Vanhu vanomwana ndaona muchiga muchinzwa mwana. Ndiyei. Eh? Mwana. Vawenyu. Oh. Chekutanga ndechokuti anyabuda ari kuti imimi makatora mukadzi wangu tanga tisina kurambana. Manzwa ka? Kana manga musingazvizive saka nhasi muri pano. Kana makazinzwa mukadzi achikutaurirai kuti inini handina murume nhasi unoiziva kuti akanga ano murume saka muri pano padare. Tisati taenda hedu kuna amai vakaenda vakafamba mufambiro upi kuti vazenge muchiwanana nawo. Ichocho ndo chinhu chamofanira kuziva kuti uyu wamukatora uyu mukadzi womunhu vakanga vasina kurambana zviri pamutemo. Eh, amai wokwatrust ndiregerereiwo zvangu kuti ndikutaurei kudaro kana inini ndiregerereiwo zvangu asi handingati ndiregerereiwo nokuti ndozvanga zviripo uye ndo zviripo zvatiri kushanda nazvo tiudzei zvanga mada kududza kana kuti tiri kubvunza kuti mimi nomurume wenyu uyu uyu trust munomuziva Eh. Murume wenyu? Nenga ari murume wangu apa hachazi murume wangu. Hachiziri murume wenyu, handi muno mhuri meso? Amen. Ehe. Pamukaparadzana chii chakaitika rondidzirai? Musweda. Inini kuti ndizobuda murume uyu magariro andaita aigara akandishungurudza. Aigara achindirova. Achidedzera kuti iwewe pano uchabva usingade uchida. Ndikati ako ndinobva sei ndakabereka mhuri. Ende shuwa ndinowana vatatu naye. Ya, ikoko tingatenderere eh, ndatichikumbira kuti nyaya yedu isare ndatichikumbira kuti imi amai tiudzei marambanirano amakaita nemurume wenyu Chidimbu. Inini ndakabuda ndichienda kumusha kwedu andirova. Ndaenda kumusha kwedu. Ndasvika handina kuenda kumusha kwedu chaiko. Kumusha kwedu kuchiwesha. Ndaenda kumusha kwaamai kwandakakurira kuchivenga. Saka ndichisvika ikoko ndikufonerwa kuchiwesha naatete vangu. Kunzi a ah, iwe murume wako ari kuno. Ndikati a ah, ari ikoko. Ndati horaiti. Ah zvekuma 3 nditonzwa kuti ah murume wako adzoka atakura zvinhu zvese nemotikari. Aya motikari saka zvinhu zviya siya papi paroad atadza kuwirana nesu atongonzi tsvaga mwana wedu ndikati a ah, inini saka zvinhu zvacho munozvitakura sei hanzi tangobvisa pano ma 50 kg two echibage ndikati bvisai yese mupe munhu atakure zvinhu aise kupi nokuti paakarambiwa zvinhu akazvisiya pamashops pa pagoteka kungozvisiya paroad zvese unonzi mudziyo wangu wese Inini ndatiza ndatakurawo vana. Saka iye abva anzi hatisi kutambira zvinhu zve pasina muridzi. Iye ndongosiya paroad. Ndokuzofonerwa inini. Shuwa ndakagara nenge gore rese asina kuteera. Haana kuteera. Eh, eh, Asi toda kukubatai pamuromo zvishomanani tikiitira nguva yedu. Eh, imimi makazoita sei? Makazomhangara here kumhangarira murume wenyu kuti murambane zviri pamutemo? Hatina kumhangara. Hamuna kumhangara ka? Eh. Saka tikududza zviri kududza kuti manga muchiri mukadzi waTrust. Sei muri kudaro mambo? Ini ndikamupa gupuro pamberi pehama dzake nehama dzangu. Gupuro riya akariti wandipa zvako dhora da kuti ndauripa kurimwisa wava. Ini ndati handichada, muri kuona yese anenge ari mavangu ekurohwa. Saka ndakati ini handichada ndaneta nemagariro andaita. Pamusoro yamai, nyaya iripo ndeyekuti imimi makapa gupuro murume handiti eh. ndobva ariramba handiti eh. ehe ndosaka maona mumwe wenyu akachenjera aenda kune vanotakanudza imimi zvamaiita ndemanyatsoziva kuti munhu ndikumuramba asi akuramba kurambika maienda mumatare edzimhosva kune vamwe munosvika kuti murume uyo handichada kundishungurudza soso saka handichada ndo kunopiwa gupuro ikoko dare rinogona kurambanisa vanhu zviri pamutemo matare edzimhosva anosanganisira ramambo sekuya kwamaita kuno kude manga maya muchiti muri kuya kuramba murume zvainzi mamuramba zviri pamutemo saka patisingadi kuti tikuisei mashoko mukanwa muri kutenda here ndikuti ambokunzwai pamataura muchiti murume wangu iye trust murume wangu iye trust akazosiya zvinhu murume wangu kutaura kuti mupfungwa menyu muchiri kutoziva trust murume wenyu andii ah, pari zvino haachava hapana gupuro pari zvino achiri nokuti hapana gupuro tati dare rinori kuti pari zvino achiri achiri nokuti haana gupuro chinoratidza kudare kuti haachava murume wenyu ndokede mataura kuti gupuro ratrust raakandipa iri zvino apa hapana gupuro kapa saka tati trust munomuziva handiti makagara naye semurume wenyu handiti mukazoenda uko anenge ataura uko achidairira dairira nyaya dzikuru kane achiipedza ku ehe musati haasisiri nokuti hamusiri mitrust zvakanaka saka nyaya iripo ndeyekuti amai dare rino pamwe chete natrust vari kuti imi mamusina kurambana ndizvo kurambana kwacho ndokuti handina kuenda mudare asi ndakamupa nemagariro andaiita inini right tiri ipapo ende andikuda kudzokera pana baba imimi muchiroorana naamai ava vakakutsanangurirai sezvavatsanangura Vakatsanangura sezugo vakati tikatorambana. Vachirambanirana kuvillage sekutsanangura kwavari kuita Right, imimi semuziviro wenyu eh, pachishona chedu munotiwo here vanenge vakarambana? Right, pamusoro nechiziviro changu ini zvakafanira kuti vanhu kana achirambana kana munhu apasakakaguta kana kuti ini handichada hachada munhu haamanikidziwe kuti iwe ida ida chete kuti eh, eh. Izvozvi adzimai venyu vakangokududzirai apo kanda dhora apo vobva vati handichada ini ndobva ndavatorawo ndatova nawo imi munototi shuwa zvatoita. Handipikise ipapo nekuti iye ndiye andiramba handizoziva kuti ndoda kubatira kugara naye handizoziva kuti kumberi ndogara sei. Usabvunza baba vakupedzera nguva amai bvunza amai imimi Imimi handiti muna baba venyu imi? Baba vangu vakashaya. Eh, muna baba venyu ba here imimi? Vakandizvara here? Eh. Vakashaya ndozvandikutaura kuti. Eh, zvino muita baba ndiani? Pana hanzvadzi yangu. Muno iri? Haamo ndiye ari kuti ari kuuya. Ndaakadya pfuma? Haana kudya pfuma. Auya ari kuti akaroora ka. Ai hoya vakadya. Eh? Ya mshawara akadya shuwa pfuma. Oya asina kudya ndiani? Ya nyabu. Ndera jota baba. Haina kudyiwa nemunhu haana chaakabvisa. Ah. Kana jira kana gumbeza haana kubvisa. Kana mbudzi dzemasungiro. Eh, ndaona kuti makuita kunge mutengo kunakurana nyoka mhenyu. Ini ndotaura zvaakabvisa here? Asi ko chaizoita imimi kuti mupe gupuro yasina kukuroora ichi? Haatorina kana kuroora murume handidi kumunyepera. Haatorina. Haana kuroora murume uyu. Aiwa, chaizoita kuti mupe gupuro yasina. Sadaro vanhu shawa. Kuti ndimupe gupuro, ndaiona magariro. Magariro andaiita. Makoti anopapiwa gupuro. Ndaiona nekuti iye ndiye akandirongedzera. Aiwa kuti mapoto kana muchiita chifambi munopanana gupo rokuti hati hatichadanana sevanhu vangosanganawo paroad. Eh, nengo ndichida kuti zvitongopera. Eh, amai nhau yatiri kuziva isusu iri yamhanga yamhanga murume wenyu ari kudiudza kuti imimi makamudzimai wani wake hwani murume wenyu uyu ndiye akatora chii mudzimai wake imimi kududza kuti makanga muchimisa gupuro zvaidurira kuti uyu makanga makaroorana naye zviri pamutemo uyu akanga asingaziviwo here naabereki venyu Aiziva nokuti ndaigara naye chingochayawo mapoto. Ndaichayawo mapoto naye. Zvino amai, kana mamusingazvizive makuzviziviswa ndipo pamberi pedare rino kuti pari zvino kutora kwatikuita kuno murume nomukadzi mukagara mese muchigara pamba pamwe chete ipapo zvichizikana nasabhuku vanhu vese kuti mukugara ipapo hungu angashaye zvake masenzi ekuti aenda kuzobhadhara asi tese tichitoziva kuti mukadzi wanhingi akatorwa nomumwe murume murume mumwe atora iye atora mukadzi wemunhu munozviziva Eh, ndinozviziva. Good. Mirai ka mafisiri mukadzi wemunhu mirai. Nyaya iri pana pamai ndeyekuti dare rino tisingadi kutenderera tenderera makatorwa imimi namushaya hwaro muchitorwa kuna trust saka tikuti isisu mushaya hwaro makamupasisa mhosva imi makaitisa kuti mushayahwaro apinde mhosva yataakutomupa pano yaasiri kuzopukunyuka pano ndeyekuti mushayahwaro akatora mukadzi wemunhu hatisi kuti tiri kukusvinai kuti tingati ko muri kuti muri kuti aa muno matisi kusvinana tiri kungokuzivisai kuti mushayahwaro makamupa mhosva yekuti asvike pakutora mukadzi wemunhu saka mushayahwaro adzimai vatova out munyaya taanewe kuti uzive kuti muno mudare rino ratiri rinori uri kupuwa mhosva yekutora mukadzi wemunhu nedare rino ramambo Dotito. Pamusoro inini chandoziva kuti uyu mukadzi wemunhu ndenge ndakabvisa kuchozozikana kuti uyu mukuwasha wangu wapinda mukati memukowa kana kuti wakuzikana mumusha ndenge wakabvisa chinonzi wabvisa tsapo nebadza kana mari inoonekera pana tezvara Iwe watezvara here iwewe? Uri kutaura wakamira satezvara iwe wakwasha. Ndirikwasha. Saka kutaura sani. Eh? Iwewe chokutanga inzwa unzwe shamwari. Ehe. Ungade hedu kutitenderedza. Hapana chaunotitenderedza. Handiti wanzwa here mudzimai wako wawanaye pari zvino? kuti murume wake uyu akaremerwa nokugara nomudziyo yomudzimai wake uyu akadakedza kuisarenda pamutemo avo vakati toda mwana wangu zvaidudzeiko zvaidudza kuti uyu mukadzi wake uyu saka iwe ukatora mukadzi womunhu hatisi kuda kuramba tichitenderera uri kunzwa zvawakatora mukadzi womunhu unoita zviri pamutemo kana watora mukadzi womunhu zvisiri pamurayiro tapedza Right, semaonero angu tiri kuti e, baba ava mhosva yavo taigona kuvapa e, ndiko kunge dai kwakuriko kuti apa ezvatezvara vanga varipo vachipupura kuti baba ava vakabvisa mari imimi munenge mageza mumaoko tinenge takuti trust nyabuna versus atezvara vake vachiti makaroodza mukadzi wangu ndosemaonero angu nekuti baba ava kana vakatambirirwa mari havana kutora mukadzi wemunhu pamaonero angu vakatora mukadzi asina munhu nekuti akatenderwa kuroodzwa nevabereki vacho saka izvozvo ndaiona sekuti zvanga zvakanaka kuti taimirira hanzvadzi yaamai ava nyaya yevarume ava yozopinda iri trust against atezvara vake nekuti uyo ari kujeka kuti akaroora ndo maonero angu ndinoda kuti ndiwedzere zvishoma kuti nyatsojeka mazwi ataurwa nemurume wayo nekuasekonda dare riri rakasafanira kuti rifambire mberi hanzvadzi yenyu isipo anova ndewe baba akati pfuma yeupi uyu handika iye ndiaizvitaurira kuti akaroodza sei mukadzi wemunhu munyatsomanzwisisa zvona kusauya kwahanzvadzi yenyu imi handika nyaya haifambire mberi nekuti uyu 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 akabvisa pfuma iyo vakatambira uyu haana tsvagurudzo yaanoita kumukadzi kuti zvakazofamba sei zvikazodii handika kana iwe wakaona handina murume unozvitsvagirei asi tezvara ndiaifanira kuziva kuti aa haukwanisi kuroora uyu nekuti achiri mukadzi wechi saka nyaya ina tezvara saka timirire tezvara vauye nekuti nyaya itambanuke ndomaonera ndiri kuita saka munotarisire kuti tezvara vanouya hanzvadzi mm. Eh, tisingadi hedu ku handimoziva kuti zvinoitwa mhosva mhosva inonzvengewa isi tiri pano apa timbopasiya pakanzvengeka tinotopaburitsa chete manzwaka tinokaedza kutaura kuti tezvara akadudza kuti uyo anomuziva uyu zvakuti mushawo wavo inomhosva ukunzwaka tatopedza inyaya yekuti pamashure pamanzwa paive pangata kuti takutoikiroza kuti imirira tezva nhau iyi yatiri kutaura munhu akazi kekutanga yakambotongwa naheadman changana dandi ikoko vakatoti maminitsi ako chitora uende atezvara vangu hanzvadzi yake iripo pasina changa changa uya pasina changa akaita sei changa akabvisa atezvara vake vanombotongwa nyaya iyi ndikatora nguva yangu yekuenda kupi kumatare nekushayawo mari ndoko zvavazonditasakira sei kuti ndiende kudarira kwakaseketi zvekuti ava kana vachiti hanzvadzi yavo yacho iri kuuya nhau iyi takamboitongerwa ke tamboitongwa inofunga kune mumwe munhu wandaona abva kuchiwenga uko kwavo uko munogona kumubvunza anonzi ngako nhau iyi naimuchinda inombere kumbotongwa kudare kanzi kudii payakatongwa kwaheadman singapedzerani nguva ariko uko munhu ndaona uko anenge abva kuchiwenga uko yakatongwa ariko Innocent. Innocent. Urimo here? Kuti nyaya iyi yakatongwa isati abhadhara mari. Eh, asati. Ndobva yajekeswa naye ane mhosva. Nyaya ndobva yapera. Saka ndibvunzireyo muchinda uyo ari kuti nyaya svika kumberi. Tongwa here? Kumidza kwa nyaya inogona kumiswa muchana. Mirira tezvaro wacho. Shuwa nyaya yekunzi yakatongwa asi ndasiko ndati kubasa. Ndakona. Awagona. Wagona. Tichiri kana yaiswa kuna mambo asi taifunga kuti mapurisa atifonere kuna tezvara kuti vanotipa Nyaya yevana venyu taikurukura saka pari zvino hatinazosvika kumapeto kwayo nemhaka yekuti tezvara havapo saka pari zvino tamboisasipenda kumaminetsi tichimirira kuti tezvara vauye vanamadzere mukwasha wavo kuti ndo sezvo paita mangange ekuti ari pano ari kuti ndini ndakarura ari pano kuti ndini ndakarura saka isa hatingagoni kuti tichiti taipedza saka taakumirira tezvara saka pari zvino tamboisasipenda kuti maminetsi tichimirira tezvara tonyaya idzo kuenzanisa kana kubatanidza vanhu vatadzirana sezviri kuitwa apa hatina kwatinorerekera kana kwatida kuti tida kutsimbirira saka sezvataurwa nemakurukota regai timirire tezvara vasvike kana vasvika topfuurira mberi nenyaya yedu zviri kunzwika ende Thank you.